Breaking news. Minister Ziyambi lied to the nation. Oro. Vaisaziva ZVAITWA. We demand answers. Nzanapita mashoko evidence iri clear panguva inoi yaunyasa kubuda panguva ino ichiona kuti mashoko akataurwa naZiyambi achidhismisanawo ye1 man 1 vote tauya ne-written evidence kunyasa kuzivikanwa kunzi is either kuti Ziyambi ainyepa kana kuti aisaziva zvaaitaura. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tine picture nanchakushuwai padata andataura mashoko ataurwa namakomichi pana pabudanyira chiti. This page is from the Zimbabwe African National Union ZANU. Anoposted this page ramuri kuona iro endrambiranyura chiti. ZANU policy statement issued in Salisbury on the 21 August 1963. This policy declaration act set out ZANU's founding ideological framework, including the principle of 1 man 1 vote. This suggested that Minister Ziyambi's statements might be misleading, implying either dishonesty or a lack of understanding of the liberation struggle's core values. My question is, why do many government officials support Ziyambi's bill, knowing it undermines the struggle core values? Minister Ziyambi, we demand answers. Did you lie, or are you unaware of the liberation struggle's core values? Anoposta this page ramuri kuona rakanzi the ZANU-PF pa B patiri kuona kuti panapa pama core values pakanzi the only form of franchise that the ZANU-PF Republic will recognize is one based on 1 man 1 vote. Tiri kutaura pamusoro pezvinhu zvakanyorwa mubumbiro reZANU-PF mugore ra1963. Tichiona kuti ZANU-PF ichifaita aiwa vachena vakanga vauya vachida kutibvisa from our land ne from our resources. Panguva ino kunoonekwa kunzi ZANU-PF yakapasa kuti 1 man 1 vote ndo mutemo, but vana Ziyambi panguva ino vari kuchitaurawo zvimwe zvanotaura zvikazivikanwa kuti vari kuzviwana kupi. Pena comment section yedu dzafungura imwe kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.